Unoziva here kuti wewe client nyaya yeimpeachment iri kutaurwa namati Mudhara anga wasadaro, Mudhara ageza soka. Aiwa, Mudhara anga waregedze kudaro. Mudhara anga waregedze kudaro. Asi no, havana kana choice, ivo ndo vari kuvakonzeresa kuti vadaro. Saka vachatongodaro because vanga vasingada kudaro but vakutodaro. Unoziva ndiri kusekei, otherwise munozoona kunge sezvinonzi munogona kutadza kunzwisisa zvandiri kuda kuedza kutaura panapa. Ini ndiri kutaura ndichiti impeachment iyoka iyo iri kuchallenja munhu kuti auye nemusoro wake, wazvinzwa? Auye nemusoro wake, anofanirwa kuti adi, anofanirwa kuti agare achimiririra nyaya dzake. Uri kunyatsopabata client. Zvino munhu wamuri kuratidzwa imimi mumavhidhios ari kubuda ekurwara, kana uri kunyatso kumaona yese, iwewe client nditaurire kuti anounzika here pane vanhu iwewe kuti auye kuzofesa impeachment challenge yamira paground yatarisana nebasa rake izvizvi. Anouya akaswaimirira because ende apa kapa tinonakidza manje client unoziva kuti ndiri kunyanya kuseka. Ndiri kuseka kuti impeachment manje haidi Chris Mutsvangwa representative kana kuti spokesperson, uri kupaona, inotoda iwewe wacho. Client baba vakapedzera kuuya pane vanhu rini kuzotaurira vanhu kumboadresawo nation yavo, mhuri yavo yeZimbabwe, kuti mhuri yangu ndabuda, isusu taapakati nezvinhu zvedu. Unozviziva here kuti pakapedzesera maconstructions ese ema-infrastructures maitwa mabasa emurodhi chiipo paya ndo zvigananda pazvakatanga kukontrola nyika. Unoti chiko chakasimudza ana Mudhara kuti vazoite zvavari kuita izvo. Pavakatanga kuzviziva kuti munhu uyu haasi kushanda, vakatanga kutsvaga kuti ko munhu ari kutaura mupariamendi nezvinhu zvese zviri kuitwa mupariamendi zviri kuitwa nani, nekuti isusu munhu watiri kuziva anorwara. Dzimwe nguva anenge asitoripo, tinenge chitoziva kutoti ari kupi. Handitika wotozonzwa zvakutonzonzi ati nguva nenguva panongoya nhingirikiri munomutani spokesperson ndiye anenge achingotaura, kana pozobudikira uyu wombochinjana, poya wani, poya George Charamba, poyani, poya Chinamasa, poyani, wachingodaro wachichinjana. Ndo pavakazozviona kuti no, timu iri kairi ndo riri kutogara richitogadzira zvinhu paground, richitorana nyika riri pachezvaro. Mudhara vachimboda kuona kuti vanogona kumurikavha here. Wazviona manje. Saka ana Mudhara vakazvibata waona. Ndo pavakabva vatanga kuisa challenge iyo yekuti no, tiri kukumbira kuti tikubvisirei munhu wenyu zviri constitutional chichi. Saka ivo manje nekuda kuti vakaba ipo pakati apa zvokutoti kana naye Mudhara iyeyo wacho arurwara idiwe haatozvizivi zvakaitwa nevanhu ava. Pane porongi dzavakaita ipo pakati ipapapa dzavari kuvharidzira manje kuti yaish manje zvikabvunduka toita sei. Ende unoona manje Shoni Mnangagwa manje idutye mupfanhayo haazvizive zvese zvinhu zvatiri kutotaura, zvinhu zvinotomusevha. Wazviona manje, nekuti akazivawo chokwadi urunzwa, at least anogona kuziva mashandiro anogona kuita pavanhu semunhu ane chinzvimbo. Zvine yekupusa ane obsession yekuti baba vangu, ende ndoye anoshandisirwa advantage iyoyo nevanhu vavanenge vachiti hama dzavo vazukuru wake Owen Mudha Ncube naTagwire vaya vari vaviri, vazukuru vakadai vakaipa. Kwanzwa here client? Ndosaka zvichizonzi vazukuru futi havazi vana venyu. Chii chakadaro icho chikuti vazukuru vanoplaya role yakashata kudai so iyoyi yekudestroya sekuru wavo. Vaina sikotisa kupwanya kudestroya sekuru wavo to the level yakadaro iyoyo yekuti izvozvi vanoziva kuti pane dzimwe nyaya dziri kuzikanwa naMudhara Chiwenga dzaari kungoti akangopinda chete ari kubva angodzitubura kawani. Uri kupaona manje dzavakaita ivo behind ED's back, ED ari panguva dzake dzekuti akanga achifesawo maproblems ake nemamwe mahealth problems ake ari kutaurwa. Because Mudhara haana kutanga kurwara nhasi, handiri kupaona. Saka pari kukurukanwa iyo, hakuna munhu, vanhu veve havatodanani pachavo. Ndikutaurire, vari kutopondana pachavo. Gemu ravari kutambirana ka second idea vari kutambirana paregreen paper. Ndokutaura chokwadi, unoziva kuti Shoni musi wachaona chokwadi acharwadziwa mufesi uya, wanzwa, naCollins uya. Vakomana vacharwadziwa zvimwe zvekuti mukaita zvokutamba
zvinhu zvinogona kungoti zvichichinja. Muchanzwa kuti Shoni Mnangagwa naCollins pane vanhu vavapindira vakandouraya nepfuti. Ndikutokutaura izvi, handikutotaura izvi, mark my words. Vakangoita hasha dzekutadza kuzvidzora chete vakomana vaya, they are going to kill people. Kuna vanhu vavachauraya chete. Kuri kupanzwa nekuti the time Mudhara achinhingirikina vangadai vakaburitsa nyaya yavo pachena. No, so far pane nyaya yatiri kudhila nayo Mudhara haasi kuita bo, but vaida kuba manje kwakuita basa rekutuma Chris Mutsvangwa each and every time achitaura nyaya dzina nebasa rese. Kusvikira ana Mudhara vazotaura, ana Mudhara Geza vazoti nyaya idzi dziri kubva paidzi, just because mukuru haaziri ari kuburitsa nyaya idzi, mukuru tiri kuziva condition yake yari, ndo pazvakabva zvabuda zvese manje. Shame. Rega uone ndikutaurire Kuliend, gore rino iri, gore rino tichanakidzwa. Ngaauye agare patebho afesane nemanhingirikini, madelegates ese achauya ipapapo vanenge vachida kunzwa nyaya yake achizvipindurira kuti kana asingadi kuimpichwa iye anenge ari mumapesis api. Besides that hakuna chakanaka, asi they have to produce a person himself, kwete kuti vauye nemapepa kuti vanyora vachizodai. Ndosaka muri kuona iwe Kuliend vari kunzi vaenda kuDubai, vaenda kuBotswana, vaenda kwakati kumubvisa kwari kuenda kwacho ikokoko. Wakamboona here paanonzi uyu anga akagara nanhingirikini napresident nemukuru weikoko uyu anga afambira nyaya dzaka, zvinongonzi aenda kunhamo, aenda kunoatenda inauguration, aenda kwakati munhu ari kufanirwa kufesa maissues ari hoti kudaro so iwayo paground ndiye munhu anonzi anoenda kuinauguration. Musatijairire kana vana veZimbabwe zvimwe zvacho mukai mhandi. Aiwa, mukai kurara makarara zvenyu gentlemen, handidi kuti ladies and gentlemen, kurara makarara handidi tombo kunyebera. Aiwa, kutorara cheko makarara. Tiri kumuda paimpeachment apo, auye nedzoro rake akazvimirira, tichinyatsa kumuona kuti uyu ataure nyaya yake, handi tiri kupona. And hatisi kuda kuti aite kumadrama twake nekuti haasi kurwara. According to their information vari kuti ari fit ariko, handitika. Saka tiri kumuda auye ataure paground zvinhu zviri kuitika nemachallenges ese, kwete kuti every day toita basa rekutaura nana Tagwirei nana Chris Mutsvangwa. Isusu tinopenga here isusu? Who is Chris Mutsvangwa? Hatina leader anonzi Mutsvangwa isu. Tiri kuda mutungamiriri wedu auye ataure nemusi uchanzi nhingirikini. And impeachment manje havagoni kuinzvenga, inotobhukwa. Handiti date vanotopiwa, and kana vakapiwa date vanotofoswa kutonzi vatogarira nyaya. Saka Mudhara anofanirwa kuuya amirire nyaya dzake iye Emmerson Mnangagwa. Wazvinzwa? Ndo nyaya ndiri kuda kungotaura iyoyo Kuliend.